Steel Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Kukuchingamidza kwatiri kuita vatari veSlam Media TV pachirongwa chedu chatinoti ngatidzifambirei, walk the talk, tichitepfenyura tiri kumastudios edu muHarare. Zita nhasi ndinonzi Simba Rashe wekwazvidza. Ndiri kufamba naSokostina Pelagia okwamburwa. Sangana nevateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Ndini Sokostina, munongondiziva muchindoona pamaprogramu enyu. Tokuchingamidzai muchironga chedu ichochi ngatidzifambirei. Pachirongwa chino chinonzi ngatidzifambirei ndipo patinotsvenenzvera tichidonongodza nyaya dzinenge dzakabuda pachivhitivhiti chedu paSlam Media TV, toinvolva imimi kuti mutipewo pfungwa dzenyu kuti muve part and parcel of us, tichifollowa muchitipa pfungwa dzamunenge muchifunga kuti tingabatsirika sei, ivo vanhu vatiri broadcast panapa vangabatsirika sei. Muchirongwa ichi tinobata nyaya dzakasiyana siyana. Tine chirongwa chedu chatinoti izvo the verdict is yours. The verdict is yours chirongwa chatinoenda kumachiefs akatenderedza Zimbabwe paanotonga nyaya dzavo dzinoitika munharaunda matigere imomo, vachidzitonga kumatare ikoko, kunobuda dzakawanda ikoko. Then tine chirongwawo chatinoti kumatare. Apa pachirongwa chekuti kumatare tinenge chitaurana nasekuru vanobatsira, vanorapa, vachibatsira mhuri dzakasiyana siyana. Ndipo kapa nenyaya yemukomana uya wekutorerwa sadza pamuromo achidya, akatobatsirwa akapora. Nyaya iyoyo iripo pachivhitivhiti chedu. Tinewo nyaya yatinoti home away from home. Apa tinoenda kumajere akatenderedza Zimbabwe tichikurukura vasungwa vanenge variko vachitiudza kuti inyaya yei inenge yaita kuti vapinde panzvimbo yavari iyi, uyezve chii chavadzidza panyaya iyi. Izvezvi tine imwe nyaya yemukadzi wokutengesa mwana wake 25,000 rands. Zviriko here izvi Sokostina? Aiwa, zviriko, takatozviona, takatomboitaura nyaya yacho pachirongwa chatakabva kuita, tichitaura vamwe vachitionesawo kuti anga asina kutadza, anga ari pakamanikidzana. Ndizvozvo chaizvo, anga ari pakamanikidzana. Asi isusu seSlam Media TV tinogara chikurudzira kuti tiite zvinhu zvedu tisingatyori iwo mutemo. Iwe Pelagia, Sokostina, ndimi munombofamba muchienda kwakasiyana siyana muchinotora nhau. Ndedzipi dzimwe dzenyaya dzawakakavha musvondo rapfuura iri? Ndinokutendai mukoma. Irori vhiki ratabva iri ndine nyaya ndakaitawo, nyaya yemwana ane 13 years. Akatanga kumunyikidzwa nemukomana, saka mukomana uyu akazenge anga kurara naye mwana uyu ari kumwedzi. Nyaya yacho inyaya inotosiririsa, iripo futi paYouTube, vanogona kunoona, vatariri vedu vanoona nyaya iyoyo. Ndakaita zvakare imwe nyaya ndakaitawo kumajeri yababa munini, vari kunzi ivo vakarepa mainini, asi baba munini avo panyaya yavo vane chubhu. Saka vamwe vaibvunza manje kumakomenzi kuti munhu anopfeka chubhu anorepa sei munhu, asi inyaya iripo futi paYouTube, inyaya iri kuonekwa navanhu vakawanda paYouTube ipapo. Zvakare nemusikana uya we10 years takaitaura futi, vatariri ngavaramba vachiona stori iyoyo. Ndizvozvo chaizvo ndinobva ndayeuka ndichidzoka kumashure masonda maviri apfuura. Takaita imwe nyaya yemusikana wokugokwe wokumbonyikidzwa nemukomana wake, vakasenge akumubata zvisiri izvo. Munoona kuti nyaya idzi dzinoitika munharaunda matigere, asi vanhu voramba vakangonyarara. Asi mukuona kwako chii chiri kukonzeresa nyaya idzi kuti dzinge dzichiita saizvozvezvo? Inini mukuona kwangu mukoma, nyaya iri kuitika ndeyekuti kazhinji kacho tikatarisa nguva ino vabereki havasina hanya nevana vavo.
unoona mwana ane 13 years ndichitaura naye pekutanga mwana waye akatondipindura kuti mukomana wangu ndaimuda. Ndikati une 13 years wanga wakuziya rudo here? And akataura achiti mama mukomana waye paya achimbomutora pamba pama vanenge vari kubasa echinozodzwa nguva amai hakusi kuda kwavo vanenge vakaneta, asi vaberekiwo ngatiinveste muvana vedu kuzivawo kuti mwana wako ndiani wanombotaura naye pafoni, ndiani wanombofonerana naye kana arega. Kuchikoro kwacho uchimboenda unobvunza maticha kuti mwana waye ari kuita sei muchikoro, iye wachimbogara naye pasi. But tikuona kuti mazuva ano vabereki social media, munhu anotoswera ari pawhatsapp agodzoka agokontinha naye whatsapp agobva kuwhatsapp agoenda kutiktok. Ndinongoti vabereki ngavanyatso-nyanzirirawo vana, ngavarambe vane rudo rwanga rune vabereki vedu kare, kuti mubereki aito kubvunza kuti bhabhurigam rauri kutsenga iri waritengerwa nani, asi ko zvino mwana anenge atori nehembe nyuwani waritengerwa nani, hembe nyuwani hamuchabvunzi, asi munongokomenda kuti wakachena. Zvinova zvisingaiti. Iwo mafoni edu evanaye azara zvimwe zvisingaoneki. Munhu anenge achiridza kana Leonard Dembo achiridza Killer T, achiridza Jabres, achiridza Wingy D, asi zviri kuonekwa sandi zviri kurira. Muonewo ipapo. Tine imwe nyaya zvakare yatakaendera kumhondoro yemapfupa akangowanikwa ari pamusoro pechuru. Mapfupa anoratidza kuti ava nemakore akawanda aripo, asi chaishamisa panyaya iyi, munhu uyu anoita sekunge akavigwa akagonya, uyezve panga pane hari yakakwidibira pamusoro pemapfupa aya. Inyaya imwe yatakafambira isu seSly Media TV, tikazosvika pakutochengetwa kwemapfupa aya. Mukaita paSly Media TV munoona nyaya iyi zvizere. Pela ndanzwa ndiwe unowanzo kuenda kumajeri. Ndeipi nyaya iri kupisa mazuva ano yamakaita kumajeri vhiki pera? Mukoma mukaita paYouTube pedu pane nyaya yaPrudence kana kuti Nyasha. Mune nyaya yake aiti nini ndinotanga ndotenga madrugs angu 50 US. Madrugs aya ndinomarwa kuti ndione confidence, because chibasa chedu thigh vending chinomira pastreet. Saka iyo nyaya iyoyo pandapedzisira kuti asainge ari pa 64,000 maviews, macomments anga ari pa 429. Ndo nyaya iri kupisa paYouTube pedu. Vasati vaiona vanogona kunoniona story iyoyo. Kuti imimi munge muchiziva nyaya iyi, tichakupai chidimbu chenyaya iyi pano papodcast muione, then patinodzoka tinoda kuti tikurukure nezvenyaya iyi zvizere, tichinzwa kuti zvakamira sei. Vanoda kuti bata Pela vanotibata papi? Pachiona iri pangwani palive vanogona kuisa macomments avo, izvo zvitinogona kumateerera tiripo palive panguva inoyo. Vanenge vachingosenda tichiverenga tichiita engagement panguva ino. Uyezve isusu kana mune manews tips munotibata muchitifonera panhamba dzinenge dziri paFacebook page, nhamba dzajournalist wese wepaSly Media dziripo ipapo. Uyezve macomments enyu yayo ndiye anoita kuti tiuye kwamuri tichiita engagement, so that muvewo part of us tichikura tichienda zvakadaro. Regai tiplay kavideo kemusikana kataurwa naPelagia, tione kuti tikurukure nezvenyaya iyi. Kunge ndiri munomga ndichiri kurangarira kuti inini ndakasungirwa madrugs, asi madrugs aya anga ari angu ndidrug abuse, ekubhema, nekuti basa randinoshanda ndiri mustreet. Saka ndaida kuti ukwanise kushanda uri normal, ndinenge chida kurwa madrugs kuti ukwanise kushanda nevarume vakasiyana siyana. Muri mustreets muri kuti munoita zvesex working thigh vendor, chita ipapo paya. Saka unenge usingatozonogone zvekuti unomira mustreet uri normal, uri kozita udora ndimwe handiti sei. Unenge kuti uve firm, uve strong, nekuti zvatisangana zvomustreet zvakasiyana. Saka ndiri munhu tinenge kunototenga madrugs $50 to just spend kuti ndidhakwe ndipinde mustreet. Saka ndichiri kuremember uri musi wa20 January ndakatenga madrugs $50 US. Iri Saturday ndikatoti dodzo vandotova ngwandoronawo madrugs kuti tibheme tiende mustreet. Madrugs amakatenga ndapa Crystal meth iri kurambwa yacho iyoyi, but tichingorwera mudzimba tisingauzve tipana tabuda panze vanhu vangasakwanisa zva-identify kuti tinorwa madrugs kana tamustreet. Ndioguka makafela. Vanonozoti mutoriro, but zvakasiyana usi mutoriro. Mutoriro icocaine inosanganiswa nesoda. Then guka ndo crystal meth,
vamwe vanoiti dombo, vamwe vanoiti nhendende, vamwe vanoiti uwe, vanoiti guka makafeli. Saka zvisinei hazvo ipapo ndichingobva kuti ungonotengwa madrugs ndautega ndipinde mumba ndimboita nozi jamstart handimota ino jamstart wawo so kaga tipinde mujamstart tikwanisa kupinda mubasa timaction tipati pejamstart pakabva pakuita noku bcause irent deka pakabva paita noku padhoo hadha kuzoti ndana but munhu akangonditanaka patakanovhura ndopakazonzi mapurisa saka nini neurudness wangu handinawo ndakabva ndanovhara dhoo ndobva waripusha dhoo ndakabata madrugs mumaoko asi vamwe vangu vaibhema vari mukati nandinoneti vasikana true vaitobhema vari mukati zvonoti takatomboti vamwe kutotsomwa kuti polisi tikatomboti fala pakutovhara dhoo zvikanzi mapurisa ndobva tovhura mukati ndobva tase ndobvapinda. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Mazvinzwa vadiwa vatariri ndiyo nyaya yatati tikuremindei zvishoma muchidimbo asi mukaenda paSly Media TV nyaya iyi munoiona zvizere Phela madrugs $50 pazuva ndikacalculate inini ka 50 by 7 350 zvinokwanisika here izvi ndichakubata ipapo nekuti akati aitenga 50 handi zvewiki rese asi kamukoma manje zviri kuitika nhasi handisi kupadaira ipapo nekuti nyasha Prudence tinaye mustudio saka vateereri nhasi muridzi wenyaya aripo makomenzi enyu ese aya aripo achanga achimadaira ega inoti nyasha wacho tinaye mukoma mustudio muzora nhasi. Aiwa, regaiti kwazise nyasha atinaye nhasi muno mustudio. Phela ndiwo wakaita nyaya ungaiparura here tifambe nenyaya vatariri vazinzwe zvavanoda kunzwa uyezve tipindure mubvunzo yavakativhunza patakaposta story iyi. Alright, nyasha tinokuchingamidza. Nhasi wauya tinewe. Unoziva kuti ndakazopinda busy here nyasha. Ndanzi ndakakuti mukoma hanya yacho inomira mushe. Anyway, asi nhasi urimo mustudio. Vari kukuona vadiwa vatariri panguva ino. Saka chekutanga tinokuchingamidza muSly Media Studios paipai taiva kunze asi nhasi tinewe ende tinovimba kuti kutova newe zvinokuti wapanze saka tinokuchingamidza nyasha. Wakadi yako? Ndipamwe makadiwa. Say. Ndine mufaro wakafurikidza. Tell me about it. Kungo liberate so liberation yakangokosha so kungosununga freedom yakangokosha so mufaro ndino wakati wandisa stereki ni mufaro wakanyanyisa wakabuda rini wonyasha ndakabuda nezuro musa 17 June saka uchikunyazonakizwa kane liberation uchangobva kubuda so ndofara hangu neliberation but unokosikatoziti paurikuenda panzi pakatomira sei kusunungurwa unongochitokuda but usiri kutoziva chii chechitoitika mucommunity. Alright, uchinzi ndauda kusvika pane mwe mubvunzo wangu mukoma musikana abuda apanze asi ane zvaataura kuti unonge uchifara asi ausingaziye kuti chii chiri kuitika mucommunity saka nyasha unogonongondudza muchidimbi kuti iwewe chii chawaona mucommunity bcause utori nezuva wabuda. Inini yesterday pandakatobuda ndichitofara zvekutodaro zvisinei ndabva ndasvika paflat ndabva ndaona imba yandaigara yakurenta vamwe vanhu ndabva ndaudzwa muromo kunzi munhu wairentera akaaccepta anzi welcome yake kuamerica cause ndairentera muforeigner zvisinei ndakambotanga nchiti pamwe vanhu vautaura majokes zvikanzi akasiyira munin'ina wake kuti asara achirana bhizinesi iri but zvinhu zvakatongonditambudza kundinetsa
ndoda kuti inini ndichitokudzai vadika ndokoshesa accommodation darika zvese uyezve ndisati ndatosungwa pandakasungwa paka landlord wanga ndandakavabhadhara mari ye2 months vanga vaniti 300 kwasungwa musi wa20 saka ndikutoshaya kuti mari yacho ndoiklema kunani munina akuratidza kuti hasoda kutonzwa nyaya idzodzo saka pamwe panitoshaya kuti ndotangira papi semunhu abuda wokunzi. Alright, tinokutenda tikutaura nemi tirikuona vadiwatari vari kuona Pelagia sasita wangu mukora uyo ari kuti ndasvikoma mukase Slide TV aiwa tamuka zvakanaka. Tina Lilian Chavengwa Morning Slide TV na Milton Munyaradzi ari kuonawo rambai muchiona tichifambawo nenyaya yedu tine musikana wedu atinaye nhasi uyu. Saka nyasha taita nyaya yedu yashamwarika pakaita macomments akawanda wanda vanhu vane mubvunzo imwe yavakazosara vachibvunza isusu tisingasatauri tese saka nhasi uripo zvakare uchizvidairira pane vamwe vakaitawo mubvunzo wekuti saka iwewe pawaizonge uchiwana $50 kuti ukwanise kutenga madrugs ako aya e50 US unenge wazochaja mari kuclient yako kuti ukwanise kureisa mari? Zvaitika ndezvekuti pamaclients ani vamwe vanhu mustreet vanochaja maprice akasiyana. Vamwe vanoita ma5, vamwe vanoita ma10, vamwe vanoita ma20. Saka ini ndiri munhu wekuti ndaingoudza client ndasikatauri price kune client. Ndaizongotapedza basa ka because client pamwe inenge ati ndoda kuita zvakati extra job ndoda kuita sei because nenjiza short time inenge ichita $5 vamwe ichita ma$10 ani inini client ndaizokwanisa kutozoiti bankuru neextra service yandaita iyi $10 amda kundipa azvienderani chimbofungai ndiri munhu anobhadhara rent anenge achida kuchengeta achida kuchengeta vamwe panze. Saka pamwe pacho bankuru vanogona pakana 15 kana 100. Saka mukushanda kwangu ndikapowa 100 ka ndaitoziti ndatofara ndikambotenga zvima makeup akuzi makeup ndozoita zvepila ndiri kuona kamumo wakatsvukira ndazongoya ndisina makeup nekumhanya ndati makeup ndinoida ndine rudo nayo ndozotenga kozi through mukuru wamadrugs ndakapedzera kuisa zviri mubudget kuti mari yandoshanda ka tinoisa budget yechikafu, budget yechikoro, budget yetransport, but inini I ended up ndakutoziti ndine budget yemadrugs, ndine budget yemakeup because ndaida kuti ninge ndakamira mustreet ndakatoshinga. Wakatoshinga. Wataura nyaya yeextra job. Ndeipi extra job yawaizoitewo inenge yazosiyana nekuthigh vending maextras acho? According to thigh vending isusu tinoti aravanti mashort time ma1 round munhu over producer upedza basa rake. Saka kune vaya vatovati vatozoti maextra services ndo vaya vandakambotaura paipa kuti anonditora obva nditi ndoda kuti udzidzire kuri wamadrugs ndokupa mari. Ininiwo nekuti ndozongoti anongondokupa mari amount anenge asina kutaura ndobva ndongoitawo sekudaro. Then imwe extra job ka zvinoitika mustreet umu zvakaomasikana mabasa tobata tangoma tiri masingle mother. Mwana anogona ngokudza kuti murume angona ngodza ndangotambiswa nhengo yangu chete iwe nepressure doda madrugs kuti mire mustreet uda mari accommodation uda kuzodya futi basa ratinoita rakaoma tosangana nezvakatosiyana zvotopesa patozorwa madrugs pebeka tichida kuti tisatye kana kusema zvatisangana zvipanguva iyoni. Ipapa ndikuda kumudzoka zvangu kumashure tichazodzoka pakubuda kwavaita apa kuti pawanga wasungwa iwewe chii chawashaya tichizodzokera hedu kunyaya yako chii chawashaya sofa chawanga wakachengetesa chawakasiya kumba kwawaigara uko? Inini mumba mandaigara landlord wangu akakandipa mbeta
ndautenga nemari yangu. Asi ndandine magumbezi, hembe, like pandakatosungwana ndatobva totenga zvimwe zvinhu zvekushandisa mumba, mablankets, zvese zvoshandiswa nemunhu wechikadzi. But pandabuda ka handina kunge ndichigona kuwana kana chimwe. Chandakatanga kuwana nezuro ndine 2 piece yandeifara kupfeka so yebandana. Ndangosvika imbenga kayanikwa pawaya. Kureva kuti maybe vanhu vakatongo itori nemunhu aitoifeka. Zvisinei munhu iye ndakabva ndamubvunza ndobva nditi ndakatorowo murume yakati nokuti pakatengesa imba landlord ka zvinhu zvakabva zvashifta from room yandaigara room number 14 zvishandiswa muroom number 22. Kune vamwe ndaiwirano navo vakamboedza kumudza kuti unza propose zvinhu zvake tozvichengeta kusvika auya. But landlord wangu angari muforeigner airentera umwe munhu achindirenteserawo. Nekuti kana nchiti kundirentesera kwanenge achiita kwekuti iye anogona kurentawo nemwe munhu ovazonditi ini ndairenta 200 iwewo uri kuda imba ika chimwe pati 300. Okay. Saka iwewe shamwari dzako pamakasungwa apa, shamwari dzako dzimwe dzacho hadzina kuda kukuchengeterere zvinhu zvako izvo? To be honestly truth, inini ndikati ndine shamwari. Shamwari nandinayo. But anyway, she passed away last year. Ndiye wandaiti shamwari, ndiye wandaiti sisi, ndiye wandaiti zvese. Akazoita accident ndotona akashaya. Saka vamwe vese vanenchingoti is like nechaona like we are partners in crime. Pamoshede pa vending. Angari ma partners in crime. Ndotomati futi ma business partners. Techungwe na business tese. Saka time yokuseka navo nendinayo apo neapo pane chikonzendeto zvangu zvelife yangu togona kutongodhakwa tese togona togara tese pakudhakwa 2 hours kwandiri inini dzine dzakatowandisa ndona tozongoti chibuda imba mangu ndatogeza kutoendawo basa izvezvi. Phela ndiwe uri kuverenga palive patiri apa, maybe tisangana nevateereri vari kutiona izvezvi panguva idzinodzi. Pari zvino vari kungoti mhoresavo pana Pelagia anzi ari kuona ari kuCape Town. Pandiri panapa pana Lilian Chivengwa ari ngoti Morning Slide TV naPelagia ari ngoti mamuka sei. Zvekare pane comment ingada iri kubvunzwa nevamwe palive yakaiswa nezuro netechnical team yedu. Vamwe vari kubvunza saka nhai Nyasha, iwewe pazuva maclients ako wairara nevarume vangani? On a good day chaiku nhasi ndashanda. Mwana zvinoitika ndezvekuti mamwe maclient mustreet anenge ari mablessa. Unoona torara kana nevarume 2 murume like inini zvandaitoita ndeti ndikatopinda mota meclient ka ndikaona ine mari ndototanga tosirisa kuti ndine stress, ndoda kunoona gogo vangu apa ndakubhadhara rent, ndakabatirwa zvinhu nalandlord zvekuti munhu wechirume ka akazvarwa namai. Saka pamwe pacho anopedzisira tozongoti but munhu zvari kutaura chichi zvine musoro. Handizomudze ndoda kutenga madrugs, ndoda kuita sei, ndinokomuti handine stress. Gogo vangu vada mapirisi eBP, gogo vangu vada kunoonekwa, ndoda kuenda kwakati, ndarokuwarwariwa kwaita sei. Saka vamwe varume like magentlemen, noti mustreet osangana nemagentlemen nemacoward kuti they can coward you sina zvawaita. Magentlemen aripo mustreet yokuti anotofeel pain kuti ndikumushandisa hangu ka but hasi kuzvida ada kutsvaka kuraramiso vana vake. Magentlemen anotokupa mari yekuti unogonoshamisika kutongokuti angona tokuti andiwari short time yake $10 okutamzana $50 over to keep change over totenda kuti maita basa. Then macoward kana uya anotokuitisa basa rese okushandiswa ita sei
vopedza angonotanga kurovera izvozvo achikudza murume kuti handaa kuita service unomboziva ndinoshanda kupi like challenge kazhinji yacho inozowanira mozati isusu tati macivilian toshungurudzwa nyaya kustere kuti kune vamwe vanoshandawo mumapato emacivil servant mauniform forces wokuti munhu unenge uchitya kuti munhu anotanga kuflashira id kuti unomboziva here inini ndinoshanda kana kuti pakg 6 kana ndoshanda kucentral ndoshanda kwakati ka at the end of the day unopedzisira mudzosera mari yaka oona kuti ndashandira mahara. tichida kutaura panyaya iyoyo tinoziva it's a dog eat dog kana mapinda mumastreets pane vamwe vanoita zvekutoplota vari masex workers saizvozvezvi votoplotera munhu kuti ungavapa service munhu ungaona kuti akadhakwa wozomutorerawo mari mamusingapindiwo mune dzakadaro here mimi rega ndikutsanangurirei ndichiti hamuzvinzwisisi vanhu vanenge vari panze vasingazvizive pavanonzwa chinzi munhu akabira munhu inini ndogona kuisira munzira yekuti kunyeba the reason why tinichiti kunyeba tiri mustreet mwe munhu anogona kuuya okutaura muromo wekuti inini ndinoda kurara newe zvakadaro ndokubhadhara mari iri times mari yakati saka chinozoitika ndezvekuti murume uya kuirana kwenyu ati ndoda kurara newe zvakadaro vamwe varume havana matyira mustreet kana vakatasa mavhidhiyo yatoramba kuti aonekwe nevana mapono videos yatoramba kuti aonekwe nevana unotoona kana vanhu vechikoro chai vanhu vadiki vanotouya mustreet ototanga kutaura muromo kuti ndoda kuitwa bj ototanga kutoseka but otongoti saka varume vakuru vazhinji ndo vanotouya vachioitisa izvozvo then akaona tiwamupedzera basa zvapera pamwe anenge asina mbofaraniwo pamwe anenge asina ito test zvezvazinani matest maswiti anotesta zvakasiyana saka varume zvavanobva vazoita pakuzomuti isusu slang yedu tinoti ana bankuru ndomadedzera tinonge vaita mustreet saka pakuzongoti bankuru ndanga nchikumbiro mari because ndashanda vamwe varume ndopanovhatanga kana murume apedza hauchatomugoni anotanga kutokudza murume twakarodha kupi saka tozotanga kuzorwisana navo because nongoti ndikushandira ndoda mari yangu yandashandira handikwanisa kuenda polisi kunozvimangara bane nchida mari yako yandashandira saka ndopanga pamunozonza nanzoni munhu akabirwa but kune musuti anenge akabirwa varume varipinda mustreet vazhinji vacho vandoita utsinye wekurwadzwa kubhadhara mari ashandisa munhu service yakafurikidza like inini ndine nyandoga ndakataura last year papari holiday last year holiday muna April April shamwari yangu asatafa ndakataurwa nemunhu pastreet hatirambe tinoba but hatizobe zvoti munanoona ndataura nemunhu pastreet ndakatatoenda naye zvakanaka kwataigara madhezi andaenda kuhighlands takaenda zvakanaka bo munhu anga nemalegend madifo magd6 zvakanaka munhu ambondibhipa ita sei kwakazoti kwaedza akatisa threesome yoti vakadzi mune muri 2 murume ari 1 nekuti tichida mari but inini handina kuparticipata stereki because ndasikatozvidi ndakaparticipatewo pangu padiki but ataiva achikontinua henyu nesister yangu overcontinua asi ngakuzeti murume zvaakazoita akazongoti anditotenga chingwa paislands chiri kuvakwa but toenda tonotenga chingwa zvakanaka tenda chirika ndotenga chingwa pai inini ndotaka kanenga kunonyumwa kuti munhu anenge ada kutiza because ndotya kutizwa nemari yebasa stoku yangu varume tingatotadza kutowirirana ndotya kutotizwa nemari yebasa saka sister yangu akabva angopinda mukati akapiwa mari inotenga chingwa zvikanzi dzikai mese indakati handikwanise kudzika mushure mete handikwanise kudzika
munhu yemusoja atori shefu akakanganwa kuti angambondibhipa nenhamba dzake before asati anditakura ndikave nadzo. Ndati akazonditakura zvekuti takasiya sisi paHighlands road yekuenda kuchikurubhiyo tichienda nzi takanosvika kunoiki kune kembe masoja uko tikadarikire nasikezive kuti kune mavhuku nononzi Gazepo. Moteke ikapinda nemunjanji yapinda nemunjanji moteke kwatse chirwo chemusango chinorodza zvimwe zviri kumberi kozvimba akabva nditi dzikira pano ndikabva ndamuti bankuru inini hangu kana iri nguva yekufa inenge yakwana. Kushanda kwangu kwandaita ndinokukoshesa, salary yangu ndinoida, ndinoda kuti shop yangu inonzi Pick and Pay. Saka mukona kuti munhu yega akamboedza kundithreatena stereki, but chero hangu ndiri mustreet ndimunoti ndowanzofollowa zvemacrime zvichi mutemo nenchuziva. Akandudza murume kuti indoshandira kwapresident kwani. Ndikamudza murume kuti ausiriyo kodzero kuti ufambe mustreet uchifamba license uchishungurudza vanhu like tiri masingle mother. Iwe potse wakatochengetwa nesingle mother pamwe ndomararamiro akaita but kwaijingirisira kuzive pamwe pacho koshesa vanhu vechikadzi. Murume anga asingatode kutondipa mari. Ndakazoti aiwa zvebankuru kana mimi makuratidza kuti muchadaka ini kwamuda unosvika nemi nemoteka tinosvika kwese imi ndimchaze ndapinda semota muno zvisine vakazopaka pamwe zvikanzi une condom here ndikati rei zvikanzi toita ndokupa mari ndikati kangani ndopamudozotita kubira imari ndipe mari yangu bhozi matonipa 3 kudhara matondivhundutsira kudhara. Saka mona tibankuru yapo akabata mari ka vachida kunditambidza mari ka vanga akabata ma10 nema20 nemachii ndakaitarisa vachida kunditambidza $10 ndikati haisi problem bankuru it's okay. Vakabata imwe mari ndakabva nokubvuta imwe yacho but ngatisheya naye munofila sei chitorai 10 nditori yamakabata yese apangambochiti musoja muchi ID yakadibudisira ndikabva ndati ipapo ndopata kuchitangira because mustreet ini ndopa ndodzokera kuti madrugs aya zvivindi zvaanondipa. Monati munhu yega akazongopesa ngoti unenge une ngozi ndikati haisi ngozi nditori breadwinner wevamwe vanhu vamusingatozivi handina salary rinopinda. Akambondirova akaita sachihunza mari ita sei ndaimwe mutirova hako mari ndakabata asi kupera kwefirimu kwakazoitika ipapo ndakazongobvuta 100 ndikabva ndamudza murume kuti ndatora nesister yangu asipo ndianda kuenda nayo. Akambondidzingira nerivhesi yemota muchidhunduru vanangonokwiriwa nepachinjanji ndatobata Mutare Road. Iye pakadazoya kunjanji akasvika ndatokwira mota. Alright, Nyasha, ungatichiterera nyaya Nyasha zvino pana atianzi panapa palive. Hanzi Nyasha, unochinja here because you look like Gindagore arikunza kwauchara kuti wakakwanisa kurisa musoja. Saka uchachinja here wewe Nyasha? Nekutoradza kuti wakandudza payo kati nini handidherewe. Saka ndiwo mubvunzo wari kubvunzwa apo. Chinoitika ndechekuti uyu ari kuvhunza kuti sekuti nekuti ndakakwanisa kurisa musoja ndinochinja here. Inini ndinodhila nezviri paground. Ukasvikawo pandiriwo uchitaura neni zvakanaka ndokuitirawo zvakanaka. Ukasvikawo kwandiri daura zoti uri murough rider neno ndinokuitirawo rough rider wanga ndogonawo. Ukasvikawo pandiri chiradzoda kubetserawo neni ndinoita sei ndovhuma kubetserekawo. Alright, Nyasha, pana Pelagia Mukora ati Pela ndokumbira ubvunze Nyasha kuti basa iri achiri kuda kuramba achiriita here nekuti zvaimupa zvivindi akapinda musungwa nekuda kwemadrugs saka achararama sei nekuti basa iri akati nepamuro haagone kugara nevamwe. Mr. Zvidzai Pela bvunzai mubvunze uwo kuti saka yanzi basa iri kuda kuramba uchiriita here. Mwanati basa iri ka nongosina choice pambazvo like mabudira nendaita kudai ndendisina pekutangira ndagara ndozine ndiri breadwinner ndisina pekutangira pane pamwe poti unopizopesa zvakupusha futi kudzokera paya because nongosina pekuta sei pekutangira like izvo panotota kuti rent inoda kubhadharwa
ndichada kudya anti ndine vaya vandaiona kana ndisina chandiri kuita azvimake sense kana kuti ndonzanzi ndawandirwa basa rekushanda with commission ndoona ngemunhu yaka ati kutondibirira wese nekujaira kubata mari. Saka uri kuti kubasa kwako kwetaivending kudzokera asi madhirazi ndauda kusiya kuti chipa kunyatsopa jike kutaura chokwadi pabasa rangu inini basa iranjarida but ningori situation dai ndanga ndine basa randaikwanisa kuita ndaita like in short inini ndinoruka ndinoita makeup ndinoita massage ndinoimba but handakuenda kuchikoro zvazvo zvese izvozvo ningori munhu ndakangokura ningori munhu tingangotarisa vanhu vachitoita zvinhu aido sekudaro ndotokopa zvese but handa certificate handina chii saka pamwe pacho notozonti chero tinotsvaga basa kwakati mangwana munhu anozokutora advantage yekuti hauna kana certificate yekuti wakaenda kuchikoro chezvakati otanga zodzikisira pepi because vanhu vatema vanonetsa kushandira. Mukoma Robert. Ndoda kungodzoka kuno kuti tichida kutenda vari kutiona pano paSly Media TV tichitanga Pelagia Mukora Rachel Tizvidza uiwe unotisapota hanzvadzi yangu iri kuCape Town Mazvita Agushama Donorere tinokutenda nekutiona Rufaro Bobo tinokutenda iye abva abvunza mubvunzo Rufaro Bobo zvikanzi saka munhu akati ada kuita zvakadaro hamutyi chirwere here kana zvirwere zvepabonde munodii? Zvatinoita ka ndezvekuti zvirwere zvepabonde tozvitya but tine chimwe chivindi chatinongozvipa chekungoti munhu anochengetwa naMwari nekuti ndoda mari kuti ndinochengeta vanhu vanoda kuchengetwa nini. Unotozvipinza muchivindi asi unongozvipinza usiri sober sense wakwanisa kuzvipinza muchivindi izvozvo ndopaya patozoritora madrugs ekuti chete kunenge zviri light mukuita kwedu but as long akangonditichera akandiudzoti anoda kuitwa basa rakati kana nhengo yake itori nemaronda ndogona kutomudza muromo kuti tapedza basa ndokumbira kuenda kuchipatara musati manibhadhare service vachizobhadhara here ndopaya varume panozotaura muromo kuti vari kubirwa because anenge akanganwa kuti pamanenge akapfeka kondomu ndobva raputika vamwe varume vamwe nedzine maronda dzine chii okanganwa kuti ini natoniputisira kondomu hazvina basa kuti ndiri huri ndototeka care of myself ndosandishandisa kondomu but imwe murume anotokanganwa izvo zviya obva da kubhadhara $10 obva mubvunza murume kuti konai ndanga nonyatsomuti bankuru ndanga nchikumbirawo onaipo kondomu raputika pamwe ndafamily planning amuzivi handikutakura mimba mustreet ndotya sick zvakawanda bankuru komadi kungoti tingoendawo kuchipatara kana muna dhokta wenyu saka rumwe vazhinji nemabasa avo nechika vanenge vasingadi vachinyara nemabasa avo kunzi ane hure pamwe mukadzi anenge achizikamwa saka kuzomuti ndipo mari kuti ndinotenga chakati kana ndone injection atotanga kuzoti anzoenda kusesha kuchipatara chemahuri saka zvinhu izvozvo ndo zvinozodya kuita kuti afe titozipesa kuti chitondipa mari iyoyi yekutotsemuka kwaratoita ikokuya nekuti nengo kundudza zvesesha sekunge pambo yakwandira umbotanga kutaura zvesesha pana kambotsemure unombasa mako inini ndakatombosangana nezvakawanda ndifunga nditanga kutopinda muchihure ndakatombosangana kuti munhu akatoproduce blood kondomu rikatoputika but zvozvoti ndakatiramba andaenda kuperiod ndaita sei munye ndakaramba ndakamutarisa ndakaona kuti hasi remorseful hapana chaari kutya kana chaari kuita sei ndakangosimuka ndangomuti nhasi ako kana uchindirova unondirova izvezvi handei kuany pharmacy yakavhura kana kuchipatara kana kuna dhokta wako kana uinaye because handizive zvirwere zvauinazvo ndezvipi indiri negative watadza kunduzoti unoproduce blood wadi unozvitaumba kune mukadzi wako nekuti vamwe varume vazhinji vanouya achinyatsodzitini ndoproduce blood but anogona kuye kuitira izvozvo then last year
ndakasangana futi neimwe inonzi BJ iyoyi ndatomuproducera ropa mukamwa. Zvakaoma. Tinotenda vari kufamba nesu paSlay Media TV izvezvi, tichitenda mutsawashe siziva, tinotenda nekuwatcha Richard Mugare, tinotenda nekutifollowa Lee Ann Asher, abva ati she is speaking zviri kuitika out there, people should not judge her. Kana paine vanogona kumubatsira to start a project, handizivi ngatiti wawana munhu anoda kukubatsira kuti utange zvimwe zvinhu, basa iri unorisiya here? Basa iri ndinorisiya because ndinenge ndawana chinhu chekutanga chekuti nditange kuita basa ndichikwanisa kubhadharawo rent, ndichikwanisa kufidhawo andofidhawo. Tinotenda Lillyford batsirai, Bernadette Vuluka, Rufaro Bobo, vakawanda vari kuti naiko Makunda muri kutifollowa zvakare, achiti takachibata kuti zvechokwadi tiri kudzifambira. Amenopela une mamwe makomenti here aunawo? Alright, kuYouTube pane vakaisawo Taizivei Chibatwa akati Nyasha, thank you nenyaya yako, ndiri panguva yakaoma nemwana wangu nenyaya yemadrugs, same age with you mukomana. Saka ndabva ndava nemubvunzo wangu kwauri kuti saka iwewo ndezvipi zvaungada kubatsira tina mai vari kunetsekana nemwana uyu mukomana uyu, kuti ndezvipi zvaungawabatsira kuti vatotambura nemwana kuti zvemadrugs izvi? Inini ndona kunge mwana wavo uyo ari kunetsa nyaya yemadrugs ka marehab haikubhadhara mari yaka, they will be wasting time. Rehab yekubhadhara mari kuti ndakuendesa mwana kurehab yenichanzitenga night dress, pari kudiwa chakati, pari kudiwa chakati, they are wasting time. Pavanounzwaunza akabata drug ipapa mai yacho ka ngavagare vane nhamba dzepolisi inosunga vanhu vanoita zvemadrugs, asungwe, anogara mukati. Amai vambotange varamwa mumwe mwana akagara mukati akaona situation inenge iripo, wesikana ari murume kuvarume agona kuchepa kujeri uku, vanorara vanogona kufuka gumbezi vanwani, akafila situation iyoka nekuti achiziva ndakasungirwa chinonzi drug, handakusungirwa kuba, handakusungirwa kurepa, ndakasungirwa chinonzi drug ka anobuda kuziva. Maybe talking from experience yawaita Nyasha kujeri uko, what help did you get kuti ukwanise kuita overcome this thing yemadrugs? Kujera ndingati ndakaona kana counseling yekuti madrugs chini, handina kuwana counseling yemadrugs. Chero paibuda vanhu vanga vapara mhosva dzemadrugs kuenda ma-anti-drugs campaigning, ini ndaitobviswa pavanhu vavo ndichinzi ndiri too talkative, ndinozotaura zvakavanzika zvimwe zvekuti vanhu vanozoshotiwa. Handingati ndakakanselwa kujeri, but ndega ndakangozviudza murume kuti ndine vana 2, time iri kufamba, hansi kuti haisi kudzokera mashure, iri kuenda kumberi, ndakushandira 27. Ndofanira kudzidzira kuti handikwanisa kuzotsura mwana wangu kana inini ndiri into drugs. Ndakangozviudza ndega kuti chimbokurawo, chimbosiyana nezvemadrugs, unovhei wakamasvikira ripo changomasiya ripo. Ndo zvinhu zvandakangozviudza ndega mumwoyo, ndichitodza vamwe museu matairara nchiti hamgona guys nini kuda kudzenyu chokwadi, polisi yakatondisunga yakatogona, nekuti madai ndakaramba ndisina kusungwa nemadrugs marona ndaitaka, was supposed to be a mental patient, because madrugs anokanganisa pfungwa, anoitisa, anostrokesa, anoisa zvakasinope vamwe vanopesa zvoraya, because anenge achinzwa masounds machi. Pandakazotanga zvozvifunga kuti ndozonzi ndaita izvozvo, ndozonzi kana kuti ndabata mwana ndakanda pasi ndototi ndandapa madrugs. Apa muri breadwinner futi hazviiti, kana ndozonzi ndapusha gogo vari pauche, ndabwekana nezvanenge achiita ndoda kwemadrugs. Zvimwe zvakuda kukokurawo ndo zvandakangozviudza ndiri kujeri, ndo zvakazondituma kuti ndikwanise kuti ndiyozoenda kuproject kulesson yainzi forgiveness yayo, kuti ndikwanise kutanga kuzviregerera inini pakuzvitadzira kwandozviitira inini.
tiri kujeri kwakare ikoko. Ndinoziva nguva yawakapinda kusvika wabuda. Une zvidzidzo zvawadzidza personally, either kubva kwauri, kubva kune vanhu vaikuchengetai, vana mbuya, vana gogo, ungatidomedzera kana zvimwe chete 2 3. Zvidzidzo zvakanaka here kana kuti zvakashata? Zvidzidzo zvawakadzidza zvinoita kuti iwe ukure, kasi munhu ati izvo ndoda kukura. Ini tingori kujereka ndona mbidzora inde mune aikwanisa kutsana neni ndi osanjaji kuti siyana nebasa raunoita ndakanzwa kuti unopinda mustreet because ini ndi munhu kuti chero ndasvika pajeri anamva ndakambota kunyara nazvo kuti ini namethaivenda savengo ndisiyana nazvo ita sei, wadi kutsvaga zvimwe basa rekuita, wadi kudzokera kumba, wadi kudai vachikopa maadvise, wadi kuroorwa manje vaita ukatanga tsara nyeti wadi kuroorwa nevereta stress kuti kukuroorwa iwe haudiri nainyasha. Kuroorwa hakuna munhu asingakudi, but unoona pinda muchallenge yeabusive, unogona kupinda muabusive marriage yekusarohwa but yemashoko. Kana munoona tovimbisana kuroorana rotsva rovha radonha zvotodhakwa. Ndichidzoka ipapo zvakare, pane vanhu iwewe semusikana waunoti ndine a long relationship naye, uchiona kuti zvinoita permanent wangu wandoti ndodanana naye, wangaona here uchienda kujeri uko, ndiko zvino zvamira sei? Support yakakupa uriko panguva iyoyo ndeipi? Inini rega ndikudze chokwadi, kubva pandakangomitiso vana vangu 2 zverudo izvi ndinototaura muno mezva zviri offline totally. Nantombori kana mumalikes ayo ndingatopretenda kumene kuti teti sweetheart because nechida mari, but kuti inini ndaitoudza kana murume kana ndozatondana anondida inini ndamudza murume kuti usade kuti ndozoenda kushungurudza kana pabasa pako, ukandodza murume kuti love me, because varume vazhinji vanogona kuti ndokuda but anenge ndinayo kuti anenge ada kuvata newe mahara, kuda kuita personal mahara. Saka ini ndozvinhu zvandakaramba izvi kuti zvelove izvika zvinondikunda. Phela venovudzoriwanamba kuyoutube naadrian adrian ati iye hanzi uyu anonyepawo, she was a drug dealer, zvekuti ndaishandisa madrugs e50 haakunyepawo. Unoti chinazvo ari kuti hanzi haiwa hakuna, wangotori supply. I won't blame him because handizivi, but unofanira kutanga wateerera munhu matauro ari kuita kuti madrugs was on my budget, life young budget, yekuti ndotozitika ndatenga madrugs angu 50 wiki iroro handashandire madrugs, ndakutoshandira zvimwe zvinhu. Saka iwe munhu kana usati wapinda mazvirya unoona ngekunyeba kana kuti ndi drug dealer. Inini handina drug dealer wandoziva, handitambe nemadrug dealer since ndinongotenga kune munhu yaanongonditengeserawo, handitodi kana kulinka nemadrug dealers kubvira ndakakura, because drug ndotozita kangoipa pandakazongori pindo hangu, but ndongomudza kuti sora hake amukoma tumunin'ina, I'm not a drug dealer, I don't deal with drugs. Dai ndainga ndiri drug dealer ndikadai ndisiri mustreet ndichita thai vending nditori neimwe life iri nani, ndichizati zvinhu zvangu zvikundifambira, because haungaite drug dealer obva kuti thai venda, ungatoita private thai venda uri drug dealer. Hanzi nemumwe panapa Nondo Chirau, 50 yawaiputa iyoyo waitadza kuishandisa here mumba, mari yakawanda kudaro, saka pamwe kuura muri kungofarira henyu zveshinhu. Wanati rega ndimuti kana warohwa neaddiction kana watone addiction yemadrugs ka hazvikontroleki. Titombotengo like ini ndakatanga kurohwa richikuita 3 bond risati rakuzikanwa nepolisi, kuti kana polisi igona kutodarika tichiurova chita sei, zvekuti kune red hat, kune ane mazita akasiyana siyana, and
kuzoti vamwe vese ndozoti mukurumbiro madrugs wakazozonyatsokura pacovid vanhu papasina zvekuita pepe vana vazhinji ndopakatsangarwa madrugs ndopakajoina madrugs because vanga vasina zvekuita vanga kutongoita makopikita kuti ndaona nhingi saka ndinonda kudaro but tichidzoka vari kuti followa pafacebook pedu arina gogoda tinotenda nekuti followa Pelagia Mukora uchinesu zvikanzi pakutaura shuwa nyasha ane chipo pona P Masizi mukoma Sylvester Tafumanei vari kuti wocha nhasi ndo vandakatorera chino chigaro vari kuti wokera on live tinotenda nekuti teera une mamwe here vanhu vari kufollowa vamwe vane mameseji aunoda kuverenga Pela? aiwa pari zvino I think pafacebook tamboverenga hedu asi tichimirira mamwe macomments pangaite mubvunzo wokuti wakataura pataitaura neuchiri kujeri nhau yagogo and uramba uchitaura kuti ambuya toda kubvunza saka iwo pawabuda pane vana vako pane contact yawaita here kuti utaure nagogo uye utaure nevana vako? Zvaitika ndezvekuti foni yagogo isitoita ndatoedza vhane zuru nanhasi ndichongoedza ngaisiri kuita zvokutoti nachitotaura muromo kuti pamwe paweekend apo ndichatobatisa foni sezvandaita kumadrugs kuti nditokwira kuenda apo unonga kubatisa kunani manje? unonga kutongotsvagawo kune vanhu because unongosvika kune unongosvika ungoti ane munhu aende kumurondibatira foni yangu iyi ndipo 20 ndikudzosera ne25 ndiendo kwakati unoona gogo pagogo vari kupi manje? gogo vari kumhondoro. Vari kumhondoro. Ko vana hausi kuziva? Hazvitaurike, it's a long story. Alright. Ameno mukoma kana pane mamwe macomments atinogona kuverenga? Pari zvino handisati tava nemamwe manyuwana asi ndinoda kuti wabuda mujeri wakasevha sentence yako ukapedza iwewe uri kutarisira chii kumberi uko tichienda mberi kuti nhasi wabuda wavemwe munhu waziya uri kuti iwe zvemadrugs handichadi ndakazviti izvo ndakura iwewe ngatitarise upenyu hwamangwana nekuti uchiri munhu wechidiki. Inini pandakatongobuda kujereka ndichitarisa upenyu hwangu hwamangwana ukuthi ndakutofamba ndichienda mberi ndakatongozvidza ndega kuti regai hangu ndingovolontiya yangu kuenda kunoita zvemadrugs maprogram emadrugs anoitwa aya ndichiadvisa vana ndorwa madrugs ndichivaudza kuipa kwazvo ndichikanselo vanenge vada kurwa madrugs vanenge vachida kuchiva kurwa madrugs because inini zvamai mhandi atozvipira to be someone kuti chero ndinganza ndekwakati to go and cancel mune madrugs ndokwanisa mukansela chero ndinganza ndepakati izvezvi kunoita according to mazvemadrugs ndakutokwanisa kunotonotsanangurira munhu kuti mwangu skiri rakutamba naro rega usanyure mariri siyana naro. Aiwa tinotenda ipfungwa yakanaka. Aripo here mamaorganizations amamboti sechokoti makabuda henyu zuri amuri kufungira kuti anokwanisa kunge achishanda nemi uyezve munenge makasununguka here kunge muchishanda nemamwe akaita seiyawo maorganizations maanoita izvozvo? Tinongomanzwa takagara taingomanzwawo maorganization kuti varipo maorganization aya kuti pasina madrugs vanenge vachifamba vachitedzana namai mushomo kuti amai vanenge vachitedzanawo nababa mutungamiri wenyika vachipasi nechi nemadrugs pakuti madrugs saka ndozeti unongoda tuzoitiwo mumwe munhu kuti from being a thigh vendor you're supposed to be someone ukuthi vanhu vanototi life yachinja saka ukakuti ndo ikoko you end up ikoko pamwe nopezwa tozowe nechigaro chekuti nopeza ndofuti atofuti leader weikoko wakutongoronga zvese kuti venyu kwazvikunoitirwa ndezvakati but unenge wangojoinawo ozongoonekwa talent rako uri mumo.
ndiri kuzviona you have got the passion yemadrugs. Ndinoziva kuti pavatariri vedu varipo vanoita neizvozvo zvemacampaign against drug abuse kubvira kuhurumende nemamwe mapazi akazvimirira. Vanhu vanogona kuda kubata nyasha, vanokubata sei? Vanondibata panhamba dzinoti 0775 180 986. 0775 180 986 ndedzekufona nepawhatsapp. Then pafacebook vanotsvaga pakanzi Nyasha Prudence Tafumani, vanondiwana ndinenge ndiripo ipapo. PaTikTok inenge kanzi Naya Babes, ndinenge ndiripo ipapo. Email account yangu is prudencenyasha@gmail.com. Okay, tinotenda Nyasha. Phela tifambirewo pamacomments apa, umbotiudza mamwe macomments tichiverenga zvedu tichinzwa. Alright, inini ndakatasa nemacomments ekuYouTube. Pana anonzi Itai Piasi ati iye Mwari akaona Sauro aiva neushingi hwakaipa saka vakamuchinja kuva Pauro. Ndinoimba kuti anoda kuedza kutaura kuti Mwari vachakushanda kuti vari kuona kuti uri leader. Wakataura kapaiwa wakati ungori leader. Saka kujeri kumanje vakasara vachinzwa sei nezuro leader wawabuda. Osa charge yavo vakatotaura murume kuti ndiani watingazokwanise kupa ane confidence sewe. Ndikabva ndavatsanangura kuti ndine wandakarecruita kuti pamwe munogona kusara muchishandawo naye semashandira maitiwo nini. Wakamudzidzisa kuti sei wawakarecruita? Wandakarecruita ndakamudzidzisa chinhu chekuti tiri pajeri usatasire kudiwa nemunhu wese kana takuita for my duties. Chero munhu angava chikupa chicken in angava chikupa chii, when it comes to duties ka shansa fair nekuti munhu like ana mai kuti uchirika vane vana 15 unofanira kushandisa zvakafanana. So dzidza kuti munhu wese unofanira kumupa basa rakafanana. Usati uyu noda kuti anditi uyu nekuda kuti anditi saka ndozodai. Usadaro ukaona ni ane card acharo kuti ndikurwara ndisina kunzi sick off ne manesi ekuchipatara nenga chitona anenge asingarwari. Manesi antoziti vane vamwe vanouya vachinyoresa makadhi vasingade kuenda kubasa, vanongwatasara ngona unyora kunzi sick off. Ndikatomuchuna zvese kuti kune vachangoya vachikuti ndokupiwa chikafu patoshandira patenda kushanda usanidedza kuti tishandi. Ndaka ameno kane akazvinzwawo nekuti wazozeti mumwe anenge ada pasi pemhino. Right, tichidzokera kumamwe macomments atinawo panapa. Tinotenda Rodney Feven ari kuti saka mwanasikana uyu ari kufunga kudini upenyu hwake sekuti anofanirwa kutsvaga Jesu atange kuvaka upenyu hwake. Munoti kudiwo necomment yataurwa naRodney Feven iyo sister Nyasha? Kutsvaga Jesu chero tomasititi Jesu tetigara chimutsvaga Jesu tomutsvaga pese patinenge tiri, but pamwe pacho unozomwa ndi pamwe inguva inenge isati yakwana nekuti andingazogoni kuti ndinoromba kuti ndizonzi ndazoita rimwe ribasa chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane pazvinotangira nepazvinogumira nekuti hapana mwana akazvarwa robva atanga kufamba. Unomboti de kana zvakuita unofamba wotoendawo kumberi. Ndizvozvo. Tinotenda futi Sandra Chisvo ari kutitevera futi panapa. Tinotenda nekuti follower. Tikuona macomments enyu, tiri kutendai nekuramba muchiti follower muchitipa macomments enyu atiri kuona panapa. Makasununguka kuramba muchitaura nezvenyaya iyi. Chero mukaenda ku Sly Media TV pa YouTube pedu, nyaya iyi munoiona zvizere. Tipeiwo pfungwa dzenyu kuti isusu nemi tidzidze nevamwe vanhu vadzidze chidzidzo kubva panyaya iyi. Tichidzoka sister Nyasha, tinoona nyaya yemadrugs yawanda, mataura kuti mavakusiya. Iko zvino pamadzoka apa muchasangana nevaya vanimbokutengeserai zvakare nevamwe vaya vamaiva navo muchimira mese mumastreets.
muri kuvaudza kuti chii and relationship yenyu when it comes to maissues emadrugs ayo yakamira sei? Vaimbonditengesera ka chero pandakawana nezuro ka vakanditarisa ndikabva ndatoenda pavari padhuze ndabva ndatanga kutaura navo ndadzoka takutanga kutaura dzimwe nyaya vabva tanga kuti takakona pamedhiya uchitaura nezvemadrugs ndikati ehe ndakafumurawo gurewo rangu randoziva remadrugs noda kuti iwewe une mwana wari kutasura chaite chakanaka muupenyu mwana uda kuti mwana wani aite romba chikupa mari yekuti ukwanise kuchengeta wako mwana iye achita rombi dzidza chinhu chekuti anouya achitenga ari mwana mudiki murambire kana kutogara iwewe wacho watosiya nekuti vana vako mangwana vachapedza kudzidzisa kutengesa madrugs because zvinotedzana nedzinza kuti iwe mai bana mai akatengesa madrugs vana vachamatengesawo ofuti hapana drug dealer anotengesa drug asingarirovewo anenge achirowo pamwe shoma achiita sei vamwe vakabva tanga nditi une wadangerous wakafita kuzotisa muposition nedrugs watove munhu ari dangerous ndabva ndavadza murume kuti asikana inini handina kuya kudiwa nemunhu wenyama ndakaya kuidiwa nedenga zvandikusarudzira ichoice yangu yangofanira kusarudza kwandakaita kuzoita tithend kuti ndobetserawo vamwe vanhu pamadrugs kuti vanzwisise kuyipisisa kwakaita madrugs. But tichiona kuti vanhu vako kuti wave dangerous panenge pava nekakumakana kapa. Are you not afraid? Are you safe? Kuti kai vanhu ivava vanogona kukuita zvimwe zvekuda kukwadzisa kuti ubve wabva paposition. Inini ndinonzi ndofira pabasa sewachi. Ndikunyeberei. Ane indakandogara kaudza vanhu kuti unokanitakurira godo usina fridge. Nongochwesta time. Nekuti mangwana nondona ndati mve. Iwe ndio unongoramba chingovhunduka. Chero ndikati mve, iwe ndio unongochitovhunduka. Unofanira kutondivhunduka. Nekuti wakutoziva kuti inini ka ndakutobetserawo nyika panhau yemadrugs kuti aite masho vanhu vadzikire. Saka mukubetsera kwandikuita nyika ka auzoendi kuibetsera nenzira ipi. Pamwe ndine nchikuona hangu ovha unenge ndikuzisekerera ndikuzvida. Chero wakandivenga ndine nazvo ka. But unogona kuzoshamisika wakundinzwa. Ndakutaura futi handikutaura polisi pamedia zvokuti polisi chaita shungu dzekutsvaga yokusunga. Nekuti kune mamadrug dealer anonzi asungike. Chokwadi ichocho kune vasingasungike ka. Kune vanonzi vasungike. But sometimes just refer according to police nosunga because like ndakudza in short kuti mungona madrugs vanhu vanorova kune mumwe munhu kuti angona kubatana ne100 grams ongopera police station because of bribe. People they are living ne bribe. Antongoziya kuti ndotomatengesa ngemadomasi madrugs because mari ndinayo. Zvotanenge asingatovhunduke kana hana kurova zvokutoti inini chichemo changu kunyanya chadikatokumbirika ndechekuti ka kune CID yedrugs vanosunga vanhu vanotengesa madrugs. I believe kuti vakashanda nezek yeanti-corruption vachisunga vari pamwe chete ndo imwe nyaya inogona tigone kusolva nyaya yemadrugs. Ndoda kuti hakuna munhu asingade chiroko mumwe angona kuvhunduka kuti because pane vanhu ka but auzive kuti abva ipapa ari kuti chii nokuti unosunga muri 10 muchinzi found in position of Christ Ometh wozona kukoti makuenda ma3 wasungwa nesachete vanobva ndingokunzi 5 then ndobva ndada kutaura kune mapurisa anosunga vanhu kuti ndakumbira ngavamire kusidhira vamwe vanhu vanenge vari innocent because mapurisa ari kuzviita kune vamwe vanhu. Yes, vanosidhira kune vamwe vanowanikwa nazvo. Mumwe anogona kuwanikwa nemasachets asina zvinhu but vanongotazoti because wati hausi kuda kuvapa mari
wokusidhira Kuya kuzoisa. kuzoisirwa madrugs. Yes. Nyatsotsanangura ipapo Alright, kana vamwe tiri kusidhira zvekuti ndonato ngokuti ndoda kusecha iwe uchavarayirwa ka ndongoisa maoko angu momwe kune ane tsika iyoyo panesa maoko momwe inozanda chino ubva ngokuti kuchichi iwe uchavhunduza andizvizive mudhara but vamwe vacho vari kungachizviita vanenge vachida kabribe saka mukuda kabribe aka havanenge vachitoona zvakatoitika ende zvichitoendeka uchizoona vamwe vakutorera malife yokutenga moto ekuita seka nemari dzemabribe but ini ndoona kunge kuti baba vedu venyika namai kana zvichigona zvichitendera bcause ndo vanopa maramuro yayo kana zvichigona zvichivhirayo zvichitendera ka ngavangosugesta kuti cid drugs inopinda mukusunga vanhu mainenge yanzwa information ngaiende nezec anti-corruption kana asina kubatwa nezvinhu munhu haana kubatwa kana abatwa nezvinhu munhu ngaiende anonzwa jere racho kuti rinorwadza sei sematengesero anoitira mwana wemumwe munhu achimuuraya. ya mainzwa kavatariri nyaya yatinayo panapa tina sister Nyasha vari kutsanangura kuipa kwemadrugs tichiziva kuti madrugs muno munyika anenge ati wandei. Regai timbonzwa kuti sister Pela vane chii paFacebook pane mafollowers edu ari kuti komenda muchivatenda kuti varambe vachititeera. Alright, toda kutendawo Rodney Pembeni, Sandra Chiso John ari kuti weva, Rufaro Bobo, zvakare na Angela Murambiwa, Rufaro Bobo, Angela Murambiwa zvakare, hanzi na Angela Murambiwa, Nyasha uyatite zvekuacta maskits nemadrama kwaMutare. Unoti chi? Zvine mari here. Angela zvine mari here. Kozi chemuhomwe cheleti ndo atinovavarira noti ndinogona ngoniswa papete kuacta mazvezveka ndichipiwa $2 hazvini make any sense. Alright, Rufaro Bobo atega chanzi my Titi Diaries ndangoti pamwe mungabatsirewo vakoma, so I tagged you. Ataura zvakare Rufaro akati with God everything in control dear, pray Mwari vakuratidze nzira yeupenyu hwako, it is well with God. Nyasha happiness Mushambi abvunza nzi akabuda when musikana, ndofunga pawataura anga asati atijoina. Ndakabuda nezuro Monday 3rd week raJune musi wa17 June. Ndabva ndaona imwe comment futi yabva kuna Angela Murambiwa zvanzi kana ari kurevesa kuti achinja character Mwari vanomuvhurira mabasa uyezve nekuchinja life yake zigadzi chairo haashoreki pavanhu vari kukufarirayo vari kukuonayo ko sister Nyasha. Hanzi na Sandra Sandi, mari hangu handina, but I want to partner newe to save innocent souls dzekuma drugs. Sandra unogona kuzotaura kana kuzotaura namba dzako adzisave kuti azokubata mugopartner zvako zvekuti kuda mari zve wati shop yako inonzi chiyo Nyasha? Pick and pay. Alright, saka na Sandra ada kukubatsira kuti mukwanise kuseva masouls akawanda tichidzoka kwamuri mukanya ndofunga takurohwa nenguva ende vatariri vacho vangomuzi zviri kuvo toda kungoverenga imwe comment yabva kuna Erina Mangezi, bhora mberi sister pamwe nyika inganaka. Anga achitaura panyaya dzemadrugs dzokuti inini handichadi kuzviona zvevanhu vemadrugs ava. Ndofunga ndipapo vatariri ndidzo dzimwe nyaya nhasi pachirongwa chedu chatinoti izvo ngatidzifambirei walk the talk. Ndiyo nyaya yatanga tichifamba nayo. Tinoziva kuti munotisapota munotitarira nyaya iyoyi muchaiwana zvakare iyo pa YouTube page pedu, muchitipawo macomments enyu kuti isusu tizivewo zvimwe zvamunofunga panyaya idzi, nokuti ticharamba tichiburitsa nyaya dzakaita seidzi tichikurukura tichidiscussa kuti wauti imimi muvewo part and parcel of Sly Media TV kuitira kuti muve muchiziva zvinenge zvichiitika munyika. Pela une mashoko here auda kusiyira vateereri?
mashoko handina asi panguva ino takachida kungoti kuna Nyasha tichimupawo a minute maybe une zvaunodawo kutaura kumhuri yeZimbabwe zvauri kudawo kubatsirana nazvo since wabuda wambotaura pakutanga kuti pawa kutogara chaipo hausina pekugara mari kuti unoona gogo hauna saka toda kungokupawo mukana kuti kune zvaunoda kutaura kumhuri yeZimbabwe zvaungodawo kukumbira panguva ino. Inini chandakagona kutaura kumhuri yeZimbabwe kuti ndingati ndine chandichakumbira ka God will provide chiro usina kukumbira unokumbira kuna Mwari vanoprovide. Bantu ndinongoda ngosirawo mashoko kune vezera rangu vechidiki kuvasikana ndotanga nekuvasikana kuti ngatisamhanyirei kuchiva mari tizoita mathai vendor, because the more you become a thai vendor you become a drug addict. Then kune vakomanawo ka ngatisanakirwe nelife yejakara zvikoshese kozvinongori temberi yaMwari. Chero nangu singazvikoshese ndichita thai vendor miri wangu, but kungozvikoshesa soka chinhu zvangocha because madrugs anokuvadza, unoita makidney failure, malungs, pedzisira wane moyo endapo akuzvisungirira sezvo makambonzwa imwenye yemukomana akazvicheka nechigero zvava zvakabva kumadrugs. Ndongoadvisa vanhu kuti please mucommunity ukaona pari kutengeswa madrugs iwewe utori mupurisa wemwana wemumwe munhu kana kuti wemurume wako kana kuti hanzvadzi yako, fonera polisi kana kuenda kumapurisa unotaura kuti ani ndine pano pandaona pari kutengeswa madrugs handisi kupanzwisisa. Ndokuti community yedu tigone kuivaka zvakanaka, chero takagara mumalocation ka tinogona kuvaka zvakanaka nekuti munhu anenge akuzoti ichi chinoendesa kujeri, inini handidiji because hakuna munhu adaunza nezvejeri. Vanhu vanobva vagara vari away of that crime. Ndizvo chaizvo Sister Nyasha mavanzwa vati izvo, kana iwewe ukaona panoitwa zvemadrugs uri mupurisa wemwana wemumwe munhu nekuti iwewe ndiwe unenge uchichengetedza munhu iyeye. Izvozvizvi regai tipinde tichikuudzaiwo promotion yatinayo isu seSly Media TV yekuti izvo takakata marates ekuadvertisa from 50 to 20, inonzi winter promotion inoyi. Saka tiri kuitira kuti masmall businesseswo nemaindividuals vakwanise kuuya paSly Media TV vachitengesa zvinhu zvavo tichibvuma a minimum of 5 adverts inoita $100. Kana muchida kugadzirirwa magraphics ekuti mavideos enyu aplay, maadverts enyu aplay, munouya futi kwatiri tinokuitirai at a charge of $15. Tinoda kutenda kuti tine masubscribers edu ari kukwira ave 288,000, tiri kuda kusvika pa 300,000 zvamanje manje ende tiri kukura zvinoreva kuti imimi mukaadvertisa ipapa advert yenyu inosvika kure, uyezve vari kuSouth Africa you are also included in this promotion. Munokwanisa kutsenda maadverts enyu tokuisirai pa channel yedu yeTV akwanise kutenderera mutengerwe zviro zvedu. Pane zvoda kutaurawo here pela pamusana pekutengesa nekumafollowers edu pa TV yedu? Ini ndinovakurudzira kuti ngava grab this opportunity yatava nayo winter promotion, nekuti ndofunga tikaisa story yako pavanhu 64,000 vanenge vachiona haungachaiwo kana maclients ako kana 5. Saka tiringovakurudzira kuti mhanyai isati yapera winter promotion iyi kuti mukwanisewo kusvitsa maproducts enyu kune vanhu vakasiyana siyana. Ndizvo chaizvo kukosha kwakaita kuadvert inoita kuti vanhu vari pedyo newe vaitewo maclients ako. Tinoziva kuti tinana sekuru, tine vedzichechi, tine macompanies chaiwo tinoita live streaming maevents edu ese tinokwanisa kuitirai at a fee, but zvinosvikawo kure zvinobatsira kuti brand renyu rikure. Ndezvipi zvimwe pela zvavanokwanisa kubenefita nekuadvertisa panapa? Asi zvamangotaura mukoma Robert, brand rinotokura zveshwa uye zvaunozikanwa, nokuti ukangogara mumba mako wakanyarara ungone product yako isingazikanwa. Pano paSly Media panoonekwa nevanhu vakawanda vakasiyana siyana, saka une mukana wekuti product yako isvike kune vanhu nyangwe vari kuJoburg. Ndofunga tanga tichiona pamacomments vamwe vari kuJoburg, vamwe vari kuCape Town, umwe ari kugona kutopedzera kuti aiwa ndoda kuitirwawo something nemunhu ari kuZimbabwe ikoko, because hapangoonekwa vanhu vari muZimbabwe chete, vanhu vakawanda vanoona paSly Media TV. Ndizvo chaizvo Sokostina, nhasi
vakapfeka zvinodziya neulani chaiyo nechii chiri kuitika. inini mukoma robert ndikokudziva kuti pfungwa dzekuenda kunze kwenyika handisisina nekuti kana zvichidai so muno muzimbabwe kuzoti ari kueurope tinongoti kune vese maviewers edu ari kunze garai makapfeka zvinodziya ndofunga tinokonzwa nyaya yeflu iriko vamwe vachiti covid vamota zvakawanda wanda asi tinongoti garai muchipfeka zvinodziya muwinter kamukoma robert hakunzi ndakachena here zvinonzi ndiri kudzirwa here vamwe vanobva vati tiri kuda gumbeze hamuzi mekuda noda kuchena sirikutaga kuti uri kudzirwa here oreti vadariri ndiyo purogiramu yatanga tinayo nhasi unoyu anokuoneka inde simba rezvezvidza ndichionekerawo Pelagia wakwamupurwa nasister Nyasha. Tinosangana zvakare patinoita imwe podcast ngatidzifambirei walk the talk. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.